Okay, yeah. Inini elder, I have a question. Anditi, let's say I'm educated, I'm financially stable, ndine zvese. In fact, ndinotorema kudarika akrashi vangu. Is it possible kuti ndoita carry on ndotodanana nemunhu wekuti pama sports, pama streets chaipo chaipo, lower class than me? Let's say, for example, ndapedza, I become a lawyer, I have everything that I need. Nongo man vangu emchipadze, vakangogumira pawakagumira, and then we date. Is it a healthy relationship? Or at the end of the day, ndopedzera ndamuridzwe relationship? Zviri pairi mwanangu. Iwewe mutoro uzive kuti ndiwe uri kuremaka. Ari kuremerwa ndiwauya naye. Kunyangwe iwewe uchigona kuzvimaneja, but akaremerwa anogona kuzvikanda pasi. Saka chichazokunetsa manje, handi kumumaneja, kumaneja kamukandiro kaakuita pasi. Saka munyaya idzi ndemekuti when you feel that you are better than someone, then don't date that person.